tivandire Elda wedu Elda Ngombilo vaende pamberi paMwari vanamate kuna Mwari. Sinamate Mwari Baba makanaka makarurama nezita raJesu Kristu. Tinokutendai manheru ano nekutitendera kuva pano kupfuura mberi nekukutendai nemazuva amakatendera muranda wenyu kurarama panyika ino. Tinoramba tichidana uwepo hwenyu pakati pedu kuti mupfuurire mberi nekutisimbisa nekutinyaradza kuburikidza naMweya Mutsvene. Tichitendazve nemukana wekuti matipa wekunzwa soko renyu randinotenda kuti ndiro rinogona kutinyaradza kupfuura zvese. Tinotenda nenyasha dzenyu pakati pedu. Tinoramba tikomedzera purogiramu iyi mumaoko enyu. Mutitungamirire pane zvese kuburikidza naMweya Mutsvene. Zvese zvatichaita kunyange kufamba kwatichaita kuenda kumusha, tinoramba tichitsvaga nyasha kwamuri. Kuna Mwari wamasimba ose, rambai muri Mwari pakati pedu, tichiona ukuru hwenyu nekunaka kwenyu. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariomwe. Mbiri ngairambire kwamuri, mazita Baba, vanamata nekutenda muzita raIshe wedu Jesu Kristu akafa akamuka. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari ndiMwari wakanaka. Manherezuva ranhasi tiri pachiitiko tichipemberera upenyu hwababa vedu. Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari ndiMwari wakanaka. Tiripo pachiitiko chatiri kupemberera baba vedu neupenyu hwakanaka hwavakafamba pamazuva avakatenderwa naMwari kugara panyika pano. Saka tinoda kukwazisana tese muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Tinoda kutenda Mwari tichikwazisa vese vanoremekedzwa varipo panguva ino. Tinoda kuvakwazisa muzita raJesu. Haleluya. Nditenderewo manherezuva ranhasi kukwazisa ava overseer vatinawo pano, our senior pastor, baba and amai Nyakonda muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari zvikuru. Zvekare nditenderei kukwazisa vechigariro family vanova ivo vataunganira pano nekuda kwechiitiko chakaitika, chiitiko chababa vedu. Tinoda kuvakwazisa manherezuva ranhasi muzita raJesu. Haleluya. Mwari ndiMwari wakanaka. Manherezuva ranhasi tinoda kusvika panguva yatinonzwa soko raMwari. Hapana chimwe chinhu chingakwanisa kutibatsira, chingakwanisa kutinyaradza, chingakwanisa kutikamfota kunze kwekunge tichitaura zvesoko raMwari. Saka manherezuva ranhasi tinoda kukwazisa mutauro wesoko raMwari ari pakati pedu, vanova ivo OP vedu Marambire. Toda kuvakwazisa muzita raJesu. Haleluya. Ndisikapedzi nguva, tinoda kuvasiyira nguva yose kuti vatipe soko raMwari. Saka tese ngative maoko tichisiya nguva kwavari muzita raJesu. Haleluya.
2. Tinotenda Mwari zvikuru ngaititi manheru akanaka kwatiri tese muzita raJesu Kristu. Haleluya. Tiri kuramba tichisimbisana pamwe chete nekunyaradzana tiri panhamo dzasekuru vedu. Regai ndibve ndati pamusoroi kuhama dzese nemhuri yese kwachigariro, tichipfuurira mberi hama neshamwari. Tinoda kukuremekedzai zvikuru nekusangana pasevhisi ino. Regai tikuchingamidzei zvekare muzita raJesu. Haleluya. Takaparidzwa kubva musi watanga chiitiko ichi. Mutauri wokutanga akataura pamusoro pekuti moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Akatevera akazotiparidza vamwe vakatendeuka. Nhasi masikati manheru taparidzwa zvekare vamwezve vakatendeuka pamusoro pechinhu chinonzi rufu. Inyaya yekuti chinhu chinotinetsei kunzwisisa. Ndichangopfuurira mberi kubva patambotaurirwa pasevhisi yapera manje pataita board viewing kuti nyaya yerufu inyaya inonetsa vanhu vakawanda. Mutauri ambotaura anga achiti aina chinhu chinoitika nguva nenguva, but chinhu chisina kujairika. Saka manheru anhasi unoyu regai ndiverenge soko raMwari kubva kubhuku yevaTesaronika vekutanga chapter 4 pavhesi yanumber 13. Verse number 13. Bhaibheri rinoti, zvino hama dzangu, hatidi kuti mushaiwe kuziva pamusoro pavavete, kuti murege kuchema sevamwe vasine tariro. Verse number 14. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvo avo vakavata muna Jesu Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Patiri kuverenga soko raMwari ndipo ari kunyora tsamba kuchechi yevaTesaronika. Anonyora nekuda kwekuti vakanga vane kusanzwisisa kwakanyanya pamusoro pechinhu chinonzi rufu. Kusanzwisisa uku kunogona kubata kunyange nguva yanhasi. Umwe noumwe akanzi atsanangure pamusoro perufu ane mataurire aanoita. Nezuro ndakanga ndiri pane rumwe rufu ndichitaura kuti kana kuri kunzvimbo yekwedu ine vanhu vechichangani, tinotenda kuti kana munhu akafa awirwa nemunyama aita bad luck. Ndozvatinotenda izvozvo. Saka kana munhu mukaenda kune vari mudhipi chichangani, muchawana kuti kana munhu akanga ashaika, kofini rake vanorivharira kuimba isina kana umwe munhu. Volaita malaitsi ikoko kana kuti vanoisa kendo, voisa ikoko vakadaro. Munozowanazve kuti vanoti hatinazve chatinoda kuita pamusoro pewafa. Saka vanotora zvinhu zvake zvese zvizhinji vokanda mugomba. Mafoni vanokanda mugomba, mawachi vanokanda mugomba, hembe dzese vanokanda mugomba, magumbezi ese vanokanda mugomba. Pfungwa iri yokuti iyo munhu uyu aita munyama, tikabata zvake tinowirwawo nemunyama. Saka Paul akanga nevanhu vakada kuita saivavo, achibva atora masoko ekutiyo handidi kuti murege kuziva pamusoro pevakavata. Tatsanangurirwa patambotsanangurirwa kuti vanofa ndevasina Ishe Jesu Kristu, asi avo vana Ishe Jesu Kristu havafi asi vanovata. Saka oti handidi kuti murege kuziva pamusoro pevakavata.
izvozvo zvinoreva kuti chechi yakanga ine chirati, yakanga ine pfungwa dzakasiyana-siyana pamusoro perufu, zvokuti nhasi unoyu ndikati ngatibvunzane patiri kuti kana munhu achinge afa chii chinoitika. Tinowana maanza akasiyana. Chibvunza ari pasaidi newe kuti kana ukadonha ipapa izvezvi chii chinoitika. Tsanangura prosesi yacho kuti chii chinoitika uchinge wafa. Munhu akangonzi adonha ndichitaura panapa, munhu onzi tsanangura zvinoitika kuti ndeapi masteps anotoreka kana munhu achinge angodonha. Tinonzwa nekunzwiririra ipo panapa. Vamwe vanoti mweya wake unenge uchitenderera wakamirira vafundisi kuti vazouperekedza uinde kuna Mwari. Vamwe vanoti unotenderera, vamwewo zvimwe zvitendero zvinotenda kuti kana munhu afa mweya wake unotenderera panyika, wozomirira iwo muka inozvarwa. Kana munhu akanga ari mbavha, panozvarwa tsoko ndo inobva yazvarwa, kana gudo muka inoba ndo inotsiva wafa achiba. Vamwe vanotenda kuti kana anga ane hutsinye panozvarwa nyoka ndo inouya yakupindwa nemweya wemunhu ane hutsinye. Bvunza ari pasaidi kuti hauna here hutsinye unozobuda wanyoka. Kana akazvarwa, saka zvese zvinoita mhuka zviya izvi, chitendero ichocho chinotenda kuti munhu kana anga ane unhu hwaainahwo akafa mweya wake hauna kwaunoenda, unomirira mhuka ine unhu hwake yozvarwa mweya uyoyo wopinda imomo. Kureva kuti vanhu havana ruzivo rwakanyanya pamusoro pechinonzi rufu. Ndo chinonzi naPaul, chiregai ndinyore kuti murege kuva nekusaziva pamusoro peavo vakavata. Vanhu nokuti hatina ruzivo pamusoro peavo vanofa. Muchaona kuti pamazuva akare nenguva dzaiko zvino, muchaona kuti vamwe vanhu vanoti kana munhu afa papera gore kana makore maviri, vanozoti toda kumudzosa mumusha. Iyoyo iratidzo, isaini yokuti vanhu havazive pamusoro pevakafa. Haleluya kuna Jesu. Vanozoti vati garei, wovanzwa voti ivo tadii tandorova makuva, tadii tandogadzira hama yedu, tadii tandodzosa mweya wemufi mumusha. Zvavanondosvika voita ikoko, vosvika votora mbudzi vachidiradira mvura nezvese zvinoitwa, vozotsvaka kamwana kadiki kanozorova paguva, kobva karova paguva kodhonza sanzu kachipinda mumusha, vopururudza voti wadzoswa mumusha. Inyaya yekuti vanhu havana ruzivo. Nhasi unoyu tine vamwe vanogona kuenda kana pamakuva, vosvika kana nhamo yavasunga kana kuti matambudziko avanetsa, munovaona vakunodeketera varipo pamakuva vachitaura kuti baba kana sekuru kana mbuya kana mai makandisiyira nhamo. Dambudziko nderekuti havazive pamusoro pevakavata. Haleluya kuna Jesu. Bvunza ari pasaidi nekuti unoziva here pamusoro pevavete. Saka Paul anochinyora achiti iye avo vanenge vakavata vachitenda muna Ishe Jesu Kristu, ivavo sekumuka kwaakaita vachamukawo pahope dzavo. Asi avo vakanga vasingazive Mwari, kureva kuti ivavo havamuke. Tinoda kuti tizivisane. Bhaibheri rataura masoko okuti kuti musachema seavo vasina tariro. Kuchema kweasina tariro kunoonekwa. Kuchema kweasinganzwisisi kuvata kunoonekwa. Kuchema kweasinganzwisisi rufu kunoonekwa. Pane zvinhu zvingafariri kuitika, zviviri zvingafariri kuenderana: kuchema nekutaura masoko. Asifari kuenderana zvinhu izvozvo. Munhu akangochema achitaura, unongoziva kuti zvataurwa ipapo hameno ikoko. Woona kuti zviri kudembwa nemunhu zvimwe zvacho inyaya yekuti haanzwisisi pamusoro pevakavata. Kana munhu avata muna Kristu achamukazve. Bata ari pasaidi nekuti avata muna Kristu anomukazve. Ndosaka mutauri kwatatiri kuya uku ati kana tichichema tinochema vakafa vasina Mwari, ndo vatinochema. Kureva kuti tinochema dzimwe hama
sezvambotaurwa dzakagara panapa, tinochema dzimwe hama dzatinofambidzana nadzo kuti zvichadii nezuva rekupedzisira, zvichaita sei nezuva rekupedzisira. Asi munhu anoda kuzvigadzirira. Ndinogara kutaura masoko ekuti Mwari ndiMwari akanaka. Mwari haatenderi ivhu kupinda munzeve dzemunhu soko rake risati rapinda. Mwari haatenderi izvozvo. Saka kureva kuti uyu ndoumwe mukana watapiwa wokunzwa soko raMwari ivhu risati razopinda munzeve dzedu nezuva rekupedzisira, nezuva rokuvigwa. Mwari haatenderi. Ndinofarira soko raMwari rinoti umwe noumwe achatongwazve nesoko raakanzwa. Bata ari pasaidhi newe uti waita munyama wateerera muparidzi. Dai watobuda gedhe zvaidei zvakusevha, nokuti rawanzwa ndiro richakutonga. Hautongwi nechausina kunzwa, unotongwa nechawanzwa. Sokorora kumuudza ari pasaidhi newe kuti waita munyama, wadii, wafamba kare, wabuda gedhe. Haleluya kuna Jesu. Saka kureva kuti kana zvaita sekuru vedu ava, sekuru vedu taita nawo nyaya, sekuru vedu taitamba nawo, taiuya tichigara pamubhanana apa, toita nyaya tiri pamubhanana, totaura zvembudzi, totaura zvemombe dziri kupurazi, totaura zvechirori chakatengeswa, ini ndichida kuchitenga, chibva chazotengeswa, totaura nyaya dzese idzodzo. Asi chatinoziva panguva inoi, sekuru varara. Nerimwe ramazuva kana hwamanda ichirira, sekuru tine tarisiro yekuti vachamuka. Asi nhamo ndeyemunhu asina Jesu, kuti kana usina Jesu ukarara haurari, unofa. Haleluya kuna Jesu. Ndo vanotaurwa kunzi nedzoi. Ndinoda vanhu vechiAfrica vakagara vachiziva kuti munhu kana aenda haarovi, kana munhu adonha pasi kuti dhi haana kurova. Unonzwa vanhu vachitaura kuti aenda, wanzwa vamwe vachiti atisiya. Vanhu vaizviziva kuti anonzi munhu hachisi chichi chatakatarisa ichi, anonzi munhu hachisi chichi chatinopfekedza hembe, anonzi munhu hachisi chichi chatinozora mafuta, asi anonzi munhu mweya uri mukati. Saka vanobva vati kana wati dia, voti waenda pati bhodhi yako iripo, vachiziva kuti munhu uyu ane nzvimbo yaaenda. Nerimwe ramazuva tinotarisa tinosangana naye. Haleluya kuna Jesu. Saka bane rezuva ranhasi uno, munhu ngaazvigadzirire, azive kuti zuva rinosvika. Nezuro ndaitaura kuti vamwe vanowana mukana wokuti vanomboita mazuva vozoona kuti zuva roswedera, asi vamwe havana mukana. Ipapo seKargill, accident head-on, gone. Havana mukana wokugadzirisa nyaya. Asi ndiri kuti manheru anhasi uno, chigara wakagadzirira, chigamuchira Jesu saishe nomuponesi wako. Kana izvozvo zvaitika, woziva kuti ndapedza, ndagadzirira zvakwana. Muparidzi ambotaura ati iye kune vanogona kufa nevasingagoni kufa, vanofoira rufu vachibuda nemaHugh kana nema99, nevamwe vanopasa rufu vachibuda nemaA kana kuti nemaB. Vanopasa rufu ndevakagamuchira Jesu, vanofoira rufu ndevanofa vasina kugadzirira, vasingazive kuti tinoindepi. Vane upenyu hunoitwa kuti handioni, ndiri mwana wengwe, tozviona tava mberiyo. Asi upenyu hunogadzirirwa, woziva kuti ndofarira kuenda kupi. Haleluya. Aripo here asati agamuchira Jesu? Nditokubatsira kugadzirira nhasi uno. Aripo here asati agamuchira Jesu saShe nomuponesi weupenyu hwake? Aripo here pakati pedu? Hatidi kusiya vanhu vanozoti mangwana, ko makadii kusimbisa nyaya iyi? Zvandaita sendinoda, makadii kundimanikidza? Saka nhasi uno tichamanikidzana. Chibvunza ari pasaidhi newe kuti wakamugamuchira here Jesu? Kuparidzana topedza. Bvunza ari pasaidhi newe kuti wakagamuchira here Jesu? Kana asina, ibva wamutora uye naye kuno. Tichamanikidzana kuitira kuti vanhu vasafoira rufu, vanhu ngavapase parufafu. Udza ari pasaidhi kuti hatingafoiri zvese muupenyu, tofoira nekufa.
aiwa chiona kuti ari pasaidi newe akagamuchira Jesu here kana kuti hana. Kana asina, kurumidza kuuya naye kuno. Hatidi kuti afoire. Ini ndakaita a high school teacher for years. Mwana akanga asingabati ataiti slow learner. Kudhara sati tadzidziswa taiti DRC vana ivavo data resistant children. Asi tazodzidziswa takanzi slow learner. Vanononoka kufubata zvinoita vamwe. Havasi data resistant aiwa, asi vanononoka kubata. Saka zvichida aripo ari kunonoka kubata ari pakati pedu, mukurudzira kuti chienda ndiwo kurehwa namufundisi. Hausi data resistant child, hausi thunderhead mune zvekwamwari, hausi chii asi unononoka kubata ndiwo unotodiwa kuno, kuitira kuti kana wofa kana kuti kana wakuenda totaura chiti uyu wakavata. Pane vamwe vatisingazivi totaura chiti kudii, tinoitwa varevi venhema pamberi pevanhu. Chishona ndo chakati wafa wanaka, asi Bhaibheri rinoti umwe nomwe uchatongwa nokuda kwamabasa ake. Aripo here asati agamuchira Jesu saShe nomuponesi woupenyu hwake. Regai tikotamisa uso hwedu ndakunamata. Mwari wakarurama, zita renyu ngarikudzwe. Tinonamata Baba nekutitendera kunzwa soko renyu mauro ano. Zvatiri pano Baba, takatarisa kupesisa basa iri. Tinotenda nekutungamirirwa naMweya Mutsvene, Mwari wamasimba ose nehama idzi dzanzwa soko. Tinotenda kuti imbeu yadonhera, haingaori asi inomera. Zita renyu rikudzwe Mwari wamasimba ose. Tatenda mazvita muzita raJesu Kristu. Amen. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Regai ndibve ndadzosera kuna MC. Tinotenda Mwari zvikuru nekukurudzirwa nesoko raMwari, nekusimbiswa uye nekunyaradzwa nesoko raMwari. Saka panguva ino tinoda kukumbira vemhuri vatizivise urongwa huripo. Toda kukumbira vanomirira mhuri vatizivise urongwa huripo. Manhero akanaka amanesha Mwari. Tinofara chaizvo kuve nemi pano manhero ano. Mangwana makusensen, zuva risati rabuda, tiri kumukira kuenda kumusha kunoradzika baba vedu, mutumbi wababa vedu. Tine bhazi pane dzimotikari dzavo. Tokumbira kuti mungove kana musiri kuziva kwekuenda, muve ready by 6 a.m. to follow the bus. Mukasvika 1 minute past 6 matosiiwa. Tinoda kuedza kusumuka panapa na 6 a.m. so that kumusha tinoita service yedu from 10 a.m. so that tipedze by 2 p.m. tenda kutogadzirira kudzoka. So bhazi redu tiri raschedulwa kuti ribve pano ritange kuloadha na 5:30, 6 o'clock richibva ratongosumuka kuenda kuMondoro. So mangwana makuseni bhazi redu rinenge richiloadha pano na 5:30 a.m. 6 o'clock rinenge richibva rasumuka kuenda kuMondoro, richinodzoka same day manheru. So vari kuda kuti joina, vanokwanisa kuti joina kuenda nesu mangwana, move ready early in the morning kuve pano by 5:30 a.m. Thank you very much ana baba nana mai. Vanoda kuenda kuMondoro, madirections tichibva kuno
munodriva kusvika kuNorton neroad yekuenda kuHarare. But let me just stop ndichiti paNorton ipapo ndimbomira nditsananguriro ndepapi. Mukangopfuura tollgate rekuti makuda kupinda muHarare rekuNorton, but musati mapinda paflyover yekuti munoona mashops ekuNorton, matopfuura road yacho. Muchingopfuura patollgate rekuNorton, muchabva maona right 10 yakanzi Skyline. Right 10 iyoyo ndo yamunobva matora. From there you are 30 kilometers kusvika paHomestead yedu. So madriver ipapo you drive about 15 kilometers. Muchanotena pamashops ipapo mo drive another 10 kilometers. Motena left. Mo drive 10 kilometers. Monosvika pane mamwe mashops. Motena right. Iyo anonokusvitsai pamusha pedu. Pamondoro kwa Chivero. Mukasvika pamashops anonzi kwaNyamweda. Muri only 3 kilometers from our homestead. Saka kana muchiziva pamashops anonzi kwaNyamweda, mukasvika ipapo, you are only 3 kilometers from our homestead. Chero amabvunza anopaziva. So kana muchifamba mangwana from here nemotikari, the best road is all the way to Norton. After the Norton toll gate, motena right to Skyline, muchienda towards Mondoro. Monosvikira paNyamweda. Thank you very much. Hanzi 10 off yachina inaonyorwa onzi Skyline, yakanyorwa onzi Sandringham kana kuti Chibhero College is the same 10 off inenge yakanzi Sandringham kana kuti Chibhero College. Thank you. Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari ndiMwari wakanaka. Toda kusiya nguva inoku nevanotiimbira kuti tivaraidzane tipemberere tichifara tichipemberera gamba redu baba vedu. Saka panguva inoi vegatisiye nguva ku present worship team kuti vatitungamire. Takasununguka tese kuti tifare titambe tipembere Mwari wachitiitira zvakanaka. Saka over to you present worship. Tipei wangu wae kuchema gamba. Hallelujah. Tipei wangu wae kuchema gamba redu. Dinoramba
ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinama, ini ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ine ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinama, ini ndinoramba, ine ndinoramba, ini ndinoramba, ini ndinoramba, ine ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinama, ine ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinama, ini ndinoramba, ine ndinoramba, ini ndinoramba, ini ndinoramba, ine ndinoramba, ndinoramba ndichinama, ine ndinoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinama, ini ndinoramba, ine ndinoramba, ini ndinoramba, ini ndinoramba, saka uyayo tinamate, uyayo tinam, saka